Youth League the ruling party ZANU-PF haisi kumira, aiwa iri kufamba kwese kwese ichitaura mashoko ekuti aiwa 2030 mutungamiri wenyika aripo izvezvi aiwa ngaramba achitonga, nyange zvaya constitution iri kuramba zvinyorwa zvakawirirana pasi zvinogaidha kuti aiwa nyika inofanira kunge ichitongwa so iri kuramba, but taona kuti vanhu aiwa vari kudhiraivhiwa, aiwa vari kuti aiwa we want to do otherwise. Sanapinda mashoko abuda nyogwa muzara nhasi ndobva subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda paendo yeZANU-PF Youth League vamonekwa muchinzi. The Youth League was in Harare today where thousands of revolutionary youths gathered in interface with the young leadership on empowerment issues. Opportunities for empowerment were shared. The youth of Harare joined other provinces in asking Comrade Emerson Mnangagwa to continue in power beyond 2030. Satikuona vakomana vari kugadha, but tikuona chinhu chiri kungofambigwa, hakuna zvimwe zviri kungodiscusswa kana zviri kungotaurwa. Inhau yongoti idi Mnangagwa ngaramba achitonga, pangodai propaganda yototaurwa, maslogan ototaurwa kuti idi Mnangagwa aramba achitonga. Ndo nhau yatiri kuona kuti ndo iri on the table. Aiwa panguva ino tiona vakomana ava vachiti mutungamiri wenyika Emerson Mnangagwa ngasistep down. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa chiitiko chiri kubhowa aiwa magare munyika yeZimbabwe. Nangomene section medu tiudze mafungiro enyu, musangano subscribe or like,